Vakomana soka. Murume anodzoka here uyu? Tanguri tamirira kubva kudhara stereki panapa. Nanhasi? Vanodzoka mai manje sekuru Oshomole. Dhondo ari bankuru. Oshomole. Handina temba naye ini. Baba vacho ava last time takatombovatuma kunotenga nyama nachikomberaka. Vakadzoka vasina vachingotiudza mastatement. Hanzi nyama yavhutwa nembwa dzikatiza. Mungazinzwo here izvozvo naini? Calm down kana mukoma. Handiti zvanzi anodzoka here. Isusu ngatingomirirei chete. Anouya. Mukumbatiiko imi varume mimi. Hindiwa muchitafanika so imimi. Saka mukaiza ninyopoti mabvauko kuyapamba pangu panapa kuti mundisanise. Zvinhu zvemukutauro ndakaita zvinhu ndakazvita rini zvamagwereketa nyasuno. Haikona kuitafanika so varume mimi. Sekuru. Don't mind mukoma ava. Hamuvazivi here. Let's just wait a little bit katione kuti vachasvika nguva yanditika. Haro. Iyame Oshomole. Mamuka chere. Ndauwe. Owo. Zvese zvatopo ino. Tandomira kuti mukomana adzoke chete. Tobva tatotanda kugocha. Moto tatobatidza kare. Owo. Ko madhongi yoko akatsunya aribe kujampopo wangu baire. Aribo goredziwa baka madhongi yo ayi. Alright. Mukuda nyama ka. Takuda iso wadzimai. Mukona dhunduriro kumusorero romushenjero. Right. Doti mende kweyoka. Mutaso kuti mushenjero ribe maungu here. Mobva ipapo mokwidza kuna kaweroko. Monotaso kuti mukarati ribe haratiri. Mobata moja. Kana kutsvaka nhowa moja. Kana maguruzi bombo. Gore rino ari kujaka kunonzara. Ungasuye nyama mukadzi wangu uri kumusha. Nomwandira akaita nyama kumushayi. Owo. Ndokufondera mai manje. Oshomole chabva chasvika rikati mbogoche nyama tijesu. Tinohumba. You love me. Ndizvozvo. Ndauwe. Mazionaka? Haana kana nyama yakabata uyu. Anenge akatodhakwa nembanje mukomana uyu. Iyo mukomana. Uya pano. Nyama iri kupi? Wadya mari yese kaiwe. Ndiudze kuti watenga mbanje kubheserani tiende ikoko tinokolekta mari izvizvi. Nai sekuru Oshomole. Mukati hamundishure here mimi. Munondinyadzisireko naimi panama dzefianzi yangu kudai. Nyama iri kupi? Imi. Muchimbotambisireko nguva nekamunhu aka. Ndipei kuno kutsimbo ndimbokarova mani. Iyo mukomana. Nyama iri kupi? Haya mdharayo. Maracha anontenga nayo nyama ndeyako here. Chaibita muna mategero kumasoko. Haureta sana nesimaghetto idzi. Chimonimirira mdharayo nzwawa. Oshomole mwanangu. Chieko newe iwe. Tinyepeka muti nyama yo ripi zvipere. Dedi. Ndotaura seko milioni rechero vanhu chinditema nemubvunzo. Ndopindurani. Neamana. Bankuru, please calm down. Sekuru Oshomole. Chitaurai kuti mari yafamba sei. Matenga mbanje dzemari. Matenga madrugs here kana kuti mamwe enyu toriro nemari yacho yese. Tudzei tokuregererai. The truth shall set you free mufunge enyu. Ndozvinonetsa kuti makanotarisa isusuka makatonondera macriminal. Chapedzera tako kushingai panapa. Ndatenga nyama ini. Bandazotenga yakati wandei maiziya. Because handaona special zvekutodaro. Saka iri kupi nyama yacho? Sewe mbwa. Handinozvinzwa futi izvozvozvo. Ngudzinderei. Vabereki. Asamuziye bhucha ari kupisa here muHarare munomu. Bhucha ripi iroro? Kwamagumbo bhucha ari muRadha. Padhuze paGlenora paSpecimen apa. Chitauriro nyumwa sembari dzekumusana wabereki. Kusaita kunomira mushe kwandabvawo. Kwamagumbo bhuchari. Ndekupi ikoko muchanyepa sekuru Oshomole? Nditokuimbira zvemuzulanga. Kwamagumbo bhuchari ka. Mahwambikano chingwazoraga. Kune type yese muriyo. Koziva ka. Nyama yembudzi iriko. Straight kubva kumaruzevha waziva. Fresh. Yemombe iriko. Vanobva nazo straight kurushinga uko. Dzoya muno muGlenora waziya. Naamana. Zvakadirwa shuga izvi. Apa musadhibheka. Poko iriko futi. Iyo mukomana. Usandiudze zvenguruwe wanzwaka. Handidye mhuka dzine mahwanda akaparara naini. Dzakang'ora idzo. Handitotenge ikoko kune kuti vanotengesa nguruveka. Nyama yawatenga iri kupi naye mukomana? Handina zera newe ini. Inzwe kani madzibaba, relax. Ndikutaura zvakanaka wani kuti kwamagumbo mahwani. Vane two maside maiziya. Mafiriji epoku kwawo ega. Habatwe iwayo anenge ari kwawo kuside kwawo. Mafiriji omwe muriwo wakatasana chicken kwawo kuside uku. Hazvisangane zvinhu izvozvozvo. Apa kunogara kune maspecial ekuwanda ka. Ipapa ka. Ndatenga nyama yakawanda. Vakabva tondodza futi kanga special. Vakati kana uri muHarare munomu. Ukatenga 5 kg or more. Nyangwe usingatogare muGlenora munomu. Unokwanisa kutotenga ka. Wodeliver. Saka nyama yangu ndatosiyeni. Vachasvika nayo panapa any minute. Apa tozonanganisira kanga special kakariko zvekutodaro. Hanzi kuno ari kunze kwenyika vave diaspora Joza kupi kwaunenge uri. Unokwanisa kungobata meziya. Wotenga muriwo wako unokobhadhara kwavari. Wena unodeliver padhini pako nyama yoya yega. Neamana. Chinge kunomano fani mwanangu. Saka humbo watenga here. Dedi. Maranda kwa nemuzukuru komana uka. Yange akawandisa maiziya. Kwamagumbo kwakachipa nyama. Zvokuti timureserere muGlenora munomuka kana nzvimbo dzakakomberedza. Ndotoshoti asingatenge nyama kwamagumbo kuSpecimen uku. Mahwambi. Muzukuru, risiti yako iyi, nechenji yako iyi, mari akaramba kupera shamwari. Ndatochiko ndakazotenga nyama yakawandisa ka. Motikari dzingazotadze kufamba yaremerwa nemidheki. Ukunzwa mfana wangu? Ndakashinga. Saka wati ipo kui haisangane nenyama chaiyo ka.
zvari manaki ehe hazvitosangana madzibaba sadhi ropokuka haritomikisana rimwe nyama ipapapaka muchanoto wakasvika zvakatopekwa zviri separate miratoni foni yangu rikurira ehe polite bo wadi mapaghetto masvika nenyama yacho rega titsvage bharanga nachingoro tichazofurota nyama yachona mangwana ndichatotaura namabridge maendiendiwo kwamagumbo kwacho ikokoko tombonozvionera hanti wati munomuginura ka paspecimen ako kungoti bedzi unomanya mira unzwe ndine nyaya ukandipa chance ndinodraivha mushini wacho ukandipa peni ndinozunza maneti acho ini ndine chitambi chekudraivha mushini wacho ukandipa peni ndinozunza maneti acho